tusvike baba makadii tiri nani pakadiwo pangu handiti tinotenda alright ndinonzi Uncle Saint ndinoshanda nevanonzi veSaint TV so tanga tichidarikawo tikabva taonawo kuti panapa zvapane musha mungada kuzivisawo vari kuona kutiwo munonzani uye kuno kwamuri kunonzi kuti alright so panapa munogara nani alright waseke ndikota tizwa kunemba yasengere amai alright sasa takazouya kuno kutatengeni alright manje kuya kwacho vanhu vacho vakati pedza kuvaka imba so tauya kuimba kwakusina alright papasina peugara aitengesa madvd tiri panapa tichipanambarire chikafu saka muri kurarama sei chikafu munoita sei panapa tivaninangori munombotumirwawo yei so pekugara ndipapa ndoimba yenyu yamotogara kumushandi kwaseke ndokwamakazopa muchiuya kuno saka amai ndowakatinga kunoko pane mwana anogara kunokuka yakati kunoku kwakanaka kugara alright saka mungadai kuti tibatsirana kana kungovakawo imba one room yekuti munge muri munoraramawo kuitira kuti mvura payakuuya musana iwe nemvura panapa handidi so muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvionera pamba patiri panapa tiri kuda kuti tibatsirane nehama yedu handidi patiri kuda kuti tinge tinokubatsirana nehama yedu makasununguka kuti bata panhamba dziri paskirini idzo tiri kuno kudombo raMwari onaiwo maconditions ari kurarama baba vedu panapa zvinoda kuti tinge tiri tinongobatsirana zvandichaita ndichanobvunza kuti zvidhina zvinoita mari pane pandaona pari kugadzirwa zvidhina toita kaquotation kekuti tingararakirewo imba yekuti vangowanawo pekugara sezvinoitawo vamwe handiti uye muzozvionera tibvumidzei baba vanhu vangozvionera pamba penyu handiti uye muzozvionera saka ndopavari kugara apa hamene kuti munozviona sei hama dzangu ngatingei tiri tinobatsirana nechi ngatingei tiri tinobatsirana nehama yedu kugadzira musha tinge tiri tinogadzira musha unoyu tivavakirewo pekugara handiti ndopavari kugara panapa ndopavari kugara so hamene munozviona sei ndinovimba maonawo dambudziko riri panapa rina baba vedu hama dzangu uye ndinovimba kuti tichavanzwirawo tsitsi tovabatsira kuti tingovavakirawo one room yakanakawo yekuti vange vari vanongoraramawo vari so nhamba dzewhatsapp nedzekufona ndo dziri pascreen pedu apo so for now from Uncle Saint neSaint TV crew tichiti much love.